Pane mosquito, and this is a baby mosquito again. Baby mosquito yanga yabaya kwa yanga yabaya. Mfano mkusefeli masinti zururi. Baby mosquito yanga yabaya kwa yanga yabaya. Mandiri. Baby mosquito yakanoona ma humans. Ichitenderera muruma. Humans are kuombera. But you know what it is when humans are clapping at mosquitoes. They're trying to kill the mosquitoes. But the baby mosquito haina kuziva, haina kunzwisisa zvikuitika. Do pakaenda baby mosquito kudeni kuna moms. Baby mosquito ikati, moms, ndiri kupisa zvekudara. Ndaombererwa maoko kwandandiri uku. Ndo pakanzi namai baby mosquitoes kanzi no mwanangu. Those people that were clapping for you were trying to kill you. Okay. Iwo ngachifunga kuombererwa maoko but vanga vachitry kukuuraya. Baby mosquito. Bona kabato kana wakuseka kama motivational speech and then chirova boys azvi make sense. So just be careful. Ndakatozoona ndakakula down with a baby mosquito. Munitamba kana yana baby mosquito. Ngatisaombererana chisazvo zvisina basa. We have a branch to protect. We have the youth to be leading and the truth to be speaking. Telling her, I will do my best to check in with you guys. I love you. Have a good day. Remember, Ndakapunyuka, there's that one thing that we don't skip. We don't skip prayer. And it, right. Chicalculator kuti ndikakupa 1 mota yangu inini ndokuudza kuti ndanotenga makaso mangani. Aiwa mota dzako handidzizivi wangu. Iwo mota dzangu haudzizivi. Saka handikuziye. Uona kuti zvekundiziya zvana basa wangu but tikuonesana fei mafacts ka. Saka ukutaura kuti kumwa kaso hakuite here. Handisi kutaura kuti kumwa kaso hakuite but ndingotaura kuti dhiziri, rumwa dhiziri wangu. Waibata? Iwe kumwe, ora tiratidze chikeni chauri kumwa. Izvo zvotomwira mukeni zvine chigei mukati. Aiwa zviko wangu. Zvautaura izvi level roda kungodzosawo mabhazi but hapana. Waiziya? Nezvauri kumwa tiratidze zvauri kumwa murutomwa masai. Aiwa katiratidze zvauri kumwa bro. Ndozvandiri kumwa izvangu. Tiratidze pakanyorwa kunzi chii pamberi pekenya. Iverenga kana uchigona kuverenga wangu. Pane munanyora ranzi pasangana vakabatwa. Ora ti pale branga discuss padare. But my ona kuti dhiziri bo but ona ndonozoita kuti udhomoke wana. But unoona kuti inini ndo inoona kuti chinotondidhomodza maspirits. Andikaona kuti kwaola kwekona torova whisky. But whisky torova manheru ona. Bozi ndisikada kunoka maskati ona. Azvizoite. Pani unoona ngunuka ka. Unoona tozonokera kubhawa futi zvikatozomakisa waize. Inansana mboita mapublic appearance anomakisa wangu. Ina more clean. Ayo but wadona pa stage kayo. Sadibika wangu. Achana kupiwa mkana. Hapana munhu akandipa mkana kunyatso explain kuti chakaitika boy. Chakaitika. Indakukana chimexplain. Ndaida kuswedera kuma fans anditi. Because ndiri munhu wevanhu waikenda imera timbosipa. Ndiri munhu anodi interact nema fans even ukaona kuma shows ndiri munhu anoroma stage dives. So I felt like but ndapinda zvine chiremerera. Ndapinda pa stage papenda respectwa kugomba. Inini munhu wesimbi hip hop. Ndopa ndakati my boys. Rikandiswedere kuma fans ndimhoresane navo andina kuona kuti ichi speaker raitosheka. But level rekusaona rachona ndonoratidza level rekubatwa ize. Aiwa ndikondoona zvese handakatarisa mafans ndakatarisa rimwe timu ndakatarisa kuna mamero ona pamba vanongobvuma kuti aiwa kuona kuti zvatinorova zvinotibata waiziya kurova zvinobata kawangu ini safe kumakadzi aiwa ona kuti ngatitere vakadzi but tisingasovhure humbe waiziya boziwo dzingani humbe dzavavhura ndingamboudza vanhu vangu vari panapa. The reason why iwewe watova mufesi wangu. Pane vanhu vakawanda vanofunga kuti kundisimpa inini, kundinamata, kundinyepera nekundihaipa zvinhu zvinoita kuti ndifare. Andifarire vanhu vari weak.
ukatoona ndichibhaiza wangu you must be able to tell me kuti no 10 izvazviite. Timu rangu inini wanga aritorwa mapictures neni. Those guys, excuse my French, those guys don't give a fuck about me. Havana basa nazvo kuti 10 unopisa kupi. Ene ndo zvandoda. Kuti kuti vanhu vanenge vachingokanda maemoji wangu unofamba usina kupfeka muna fest. Uchingosekerera. So ndoda kuti acknowledge achi zvauri kutaura because wangu tine miri yakawanda bro. Tine mafans akawanda, tine mari yakawanda bro. Tinogona kutonge takutofila kuti ndo zvinhu zvinodi zvinofana kuti tiite kuti hachaterere vanhu takuita zvatinoda unofamba usina kupfeka. But our blessings and Hoyo, Holy 10 leader of the youth, speak of the truth, and I'm proud of my country, Zimbabwe. Over the weekend, Tatriku Bait Bridge, we have seen the development that is being done at the border post. Totally out of this world. We have been in and out of the airport, things are changing. And I want to tell you something, there's money that has been availed under the Drug and Substance Abuse Mitigation Fund. So this is for the youth. This is the change. So I want to thank the comrade himself, President Emerson Mnangagwa. We are supporting you. We are with you, the president for the people. Uchi.